Sendera chimwe chidoko. Ngatodaridza chimiro. Tiripo pa Givenchy Records. Givenchy Records. Tiri kurekota. Okuta. Romatiri. Chifire. The youngest, baddest. That's all. Mira, ona, uyakuno. Isakamera. Anzi Luka, anoti gaga, anorowaraga, anosiya avaradzika. Tikati Lakson, number 1, asi mafani, anokoka gani, bvunza namwe Bloti, mahit. Tikati muhadho, bvunza namwe Sauro baba Dado, vaudze kuti vanoti Doto. Tobva taenda kuna Donato Power. uyu mukuru webhendi anorova ndandi. Yesaya. Icho chinonzi Chifire. Yochimeneja achiziroja achimbodhoja tinobheja mizigweja novasiya ndava akwaisa izanozikika vakuru vendati Mwari vaita zvidaro. Music pushers. Aiwa, with the usher tinoenda Follas, asi mafanisi. Aiwa, majaivisi. Bvunza nangwe wangu paradza imesi.